Generally, VP Costa Chiwenga Vobatanidzirwa manje. Takanzwa on Friday. Pomshogeza aita mashoko achiti VP Costa Chiwenga muri kutiregerera. Ndimi vanhu vari kuonekwa kunzi you must go mutungamiri wenyika on to book. Panguva ino nokuda kwokuti kuri kunzi these guys vaizviitwa komana veoperation restore legacy, but panguva ino kuonekwa kunzi vari kutokonzeresa massive destruction munyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko atiri kuona kuti panapa some other people vari vachiretract vachiti aiwa Bomshogeza vari kutaura kuti VP Costa Chiwenga aiwa angofananawo nezvecanada ndobva subscribe like watomba bell icon. Ndina Mchenji Radio vanoposta picture avara VP Costa Chiwenga awana mini ramuri kuona iri obuda nyora chiti the general keeps auditioning to be president back at the Vatican. He is no different from Mr. Mnangagwa. As a member of the Presidium since the coup in 2017, he is responsible for the decisions made by the Mnangagwa administration. We all know this has been a disaster. Command everything is not working. ED, Chiwenga, and Mohadi are the old Madalas of ZANU-PF. They should retire together. They should not wait for 2028. Thomas Karumda pana panyorwa pana PANECHAMISA radio. Vachiri mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa nemadeputies ake. These guys have been in power over 2017 and my decisions avari kuita vari kuwirirana. Panapa ari kachiti they are just one and the same thing. These guys vanofana kungoretira vega, no waiting for 2028. Mashoko abuda panapa chinyorwa nokumuna chinji radio rinokuti Bomshogeza achiva the main critic yemutungamiri wenyika neadministration yake. Panguva ino ari kuti magenerals matiregerera matinyanyira, some of us we are failing to live in the country, tiri kurarama tiri masango just because we know kuti our lives are at threat nokuda kwe the regime isingadi kufumurwa. Mashoko ari kuda panguva ino atiri kuona kuti these are latest calls atiri kuona VP Costa Chiwenga is also been implicated zvekare zvinzi aiwa angofanana nemnangagwa administration. Penda comment section medu mudzima mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musawana subscribe like chitonda bell icon.